Ipapo makororo maviri akarovererwa pamuchinjikwa pamwe chete naye, mumwe ari kurudyi mumwe kuruboshwe. Vanhu vaipfuura nepo vakamuseka vachizungudza musoro vachiti, ndiweka unogona kuputsa temberi uchiivaka ramazuva 3. Chizviponesaka kana uri mwanakomana waMwari. Buruka pamuchinjikwa. Vaprista vakuru nenyanzvi dzomutemo navakuru vakamunyomba vachiti, akaponesa vamwe asi haagoni kuzviponesa. Ndiye kamambo wavaIsraeri. Ngaaburuke pamuchinjikwa iye zvino tigotenda maari. Anovimba naMwari, ko iye Mwari ngaachimuponesaka kana achimuda, nokuti akati, ndini mwanakomana waMwari. Kunyange makororo aya akanga akarovererwa naye, akamunyombawo nenzira imwe cheteyo. Amen. Amen. Musoro wenyaya ndiwowo. Jesu unodadirwa namabhanditi navakuru vamapurisita uyezve nevanhu vaipfuura napo. Jesu waidadirwa ari pamuchinjikwa. Amen. Ko muchinjikwa chii? Zvikanzi muchinjikwa ndo pawakaroverwa ka. Iwewo zvaunenge uchishingairira kunamata, uchitenda muna Mwari, uchishingairira kururama neutsvene, ndiwo muchinjikwa wawakaroverwa pauri iwowo. Vadadi vazhinji, varoyi vanouya, masatanists anouya, vaseki vanouya, vanozvikudza vachiti uyu anongotambisa nguva yake. Vamasvikiro ndizvozvo, vemidzimi ndizvozvo, n'anga ndizvozvo. Nyangwe navana chaivo vanenge vachikunyomba vachiti Mwari wacho wakambomuona here? Kana manzwa pekupedzisira pandaverenga panga pachiti, ndiye kaanovimba naMwari. Saka Mwari ngaauya amuburutse kubva pamuchinjikwa paakaturikwa. Muri kunzwa kunyombwa kwacho. Aya mashoko makuru aitotaurwa navaprista, kwete nevanhuwo zvavo. Vanhu vaitaura kakuti iwe waizvienzanisa naMwari, buruka zvako. Asi vaprista vanoenda pakunonyomba Mwari pachake. Ivo vanofanira kunge vachiziva magwaro. Kwekanguva kadiki vanobvuma kushandiswa naSatani. Dzimwe nguva takati kushandiswa naSatani tinenge tireva nhema. Vanobvuma kushandira mapozisheni avo vachituka Mwari. Ndo zvavakaita. Asi mharidzo yedu yakareba chaizvo, saka hatidi kudwela neizvozvo. Ndizvo zvatichapedzisira kutaura. Tisati taenda kure kure, toda kuziva kuti pamuchinjikwa apa aite chii. Vaprofita vanoti chii pamusoro pake. Tongotarisa vhesi rimwe chete rakabva kuna Isaiah 53 verse 12 rinotiudza kuti iye wakaverengwa pakati pamakororo. Iro rinotaura zvaro richiti, saka ndichamuganhurira mugove pamwe chete navakuru. Uchagoverana zvakapambwa navane simba, nokuti wakadurura mweya wake pakufa, akaverengwa pamwe chete nevadariki. Ndo patiri kudapa. Zvikanzi wakaverengwa pamwe chete navadariki, wakaverengwa pamwe chete namasinners akaita sewe neni. Nyangwe zvedu tiri pamuchinjikwa yedu, nokuti tinonzi titakure muchinjikwa yedu, asi nesuwo tiri vadariki vari pamuchinjikwa ipapo. Kunyange zvakadaro,
wakatakura zvivi zvavazhinji akanyengetera vadariki. Ndo panoperera vhesi 12 Isaiah 53 ipapo. Amen. Chii chinonzi cross kana kuti chipiyaniso? Chipiyaniso chine kumusoro nokuzasi, kurudyi nekuruboshwe, matanda maviri, rimwe rakamira riri upright rakati twi, rimwe ndiro rinokrosa richibva kurudyi richienda kuruboshwe. Zvikanzi ichocho chipiyaniso ichi. Kana vaya vanoona mavhampaya, hanzi wakaisa chipiyaniso, wakaratidza chipiyaniso kuvhampaya inotiza antu. Saka chimwe chezvinhu chinoshandiswa semasymbols ari holy. Asi kana zvichitaurwa mumagwaro mamwe zvinonzi wakaroverwa pamatanda. Asi iye Jesu pachake anotaura kuti munhu unofanirwa kutakura chipiyaniso chake. Maona, ndakada kuti kukurakidzai maexamples emachechi anoshandisa chipiyaniso. Kunoti vaRoma, iyo kereke yavakaturike inoshandisa chipiyaniso ichiti muzita raBaba neremwanakomana neremweya anoera. Muri kuona pane triangle ipapo. Asi zvokwadi chavanenge vachiita chipiyaniso. Kozoti kereke yemamethodist, mawisiri, kana imwe kereke yemamethodist anozani maamerican, inonzi American Methodist, anchaziva kuti yakunzi Methodist ipi kozvinazvo, neshona. Naivo vanotenda Mwari vatatu mumwe. It's a triangle as well. But izvozvo zviri pachipiyaniso. Vanoita chipiyaniso dzimwe nguva kana vachipinda muchechi, kana vari vakaturike. VaMethodist handizivi kuti vanoita chipiyaniso here, asi vanobvuma kuna Mwari vatatu mumwe. Baba, ivo variko kumusoro, nemwanakomana namweya mutsvene. Zvinomboreveiko izvozvo? Zvinenge zvichimbomirirei? Kune vanoenda kuna namudzi uku, kune vanoenda kuna namurewa, kune vanoenda kuna namutoko, vanopfuura nepanonzi pacross. Handizivi kuti ndiyo nzira yacho inoenda kugoromonzi here ndagarisa. Asi pacross ipapa panoti nzira inenge ichienda kwamutoko, kwamurewa sentai, koti imwe inenge ichienda kugoromonzi kwandiri kutaura. Zvikanzi ikabva yanzi cross iyoyo. It's more like a T junction, kana muchiziva T junction ya. Handizivi kuti kune imwe inoenda kune rimwe rutivi here, asi panopati pacross. Kuno rumwe rutivi rwacho rwegoromonzi uku hakuna kunyanyopfumbira zvako. Maona. Asi chipiyaniso ichi chakakosha chaizvo. Ndo chatiri kuda kutaura pamusoro pacho nhasi. Ipo pakaroverwa Jesu, pakaroverwa namakororo mairi, rimwe kurudyi, rimwe kuruboshwe. Mubhaibheri umu mune maexamples akawanda echipiyaniso. Yimwe yandingakupei ndiyo iripo pamusoro pavaGarirea. Makaenda pana Luka 13 kubva pavhesi 1 kusvika pana vhesi 5, inoti panguva iyoyo
pane vamwe vakanga varipo vakataurira Jesu nezvavaGarirea vane ropa rakasanganiswa nezvibayiro zvavo naPirato. Akavapindura achiti, munofunga kuti vaGarirea ivavo vakanga vari vatadzi kupfuura vamwe vaGarirea vose here, zvavakatambudzika kudaro? Ndinoti kwete. Asi imi mukarega kutendeuka, muchapararawo mose saizvozvo. Kana vaya 17 vakawirwa neshongwe yemuSiloamu, inonzi shongwe yeSiloamu, ikavauraya, munofunga kuti vakanga vari vatadzi kupinda vamwe vose vaigara muJerusarema here? Ndinokuti kwete. Asi imi mukasatendeuka, muchapararawo mose saizvozvo. Jesu wakatakura zvivi pamuchinjikwa wakaverengwa pamwe chete navatadzi. Saka kana achititi isusu titakure chipiyaniso chedu, arida kuti tiverengewo pakati pavatadzi saiye, nekuti upenyu hwokurarama semutendi hwakaoma. Nyangwe hwakaoma kudaro, unofanirwa kukunda. Vanhu vakanga vari paGarirea vanga vatouya kuzopa zvibayiro zvavo. Zvinoreva kuti vanhu vanga vatozvinatsa. Vanhu vakanga vakachena. Zvikanzi asi vakatambudzwa naPirato. Zvikanzi ropa rakasanganiswa nezvibayiro zvavo naPirato. Pirato waifungirwa kunzi munhu akaipa chaizvo navaJudha. Ivo vanga vasingaoni kuipa kwavo. Asi Pirato nekuti akavatambudza, vanoti Pirato wakanga wakaipa chaizvo. Asi naivo kana muchionawo vachitambudzawo dzimwe ndudzi, munoona kuti pamwe Pirato wacho angangori murwani zvake, asi pamwe angatori nani kupfuura iva. Nekuti mwoyo wavo wakaita sei? Wakaoma. Ko iyo shongwe yeSiloamu iyo, shongwe zvinoreve chiko? Shongwe ndipo panodanidzira, pane munhu unodanidzira nharirire inotaura kuti kuri kuuya hondo uku. Vanhu vogadzirira kana vachitiza vachipinda mumakuva kana mumapako votiza, nekuti hondo inenge ichiuya. Kana vachigadzirira kurwa vorwa. Saka shongwe iyi iri kutaurwa yeSiloamu iyi inomirira muprofita, uyezve inomirira kururama, inomirira utsvene. Nekuti muprofita kana achiuya nenzwi rakaipa achiri muprofita here. Hongu ndoziva kuti kuZimbabwe kwenyu mune maprofita enyu emumusoro menyu. Asi muprofita unouya wakatakura inzwi dzvene raMwari. Ndiye unoiswa inzwi mumuromo make naMwari, iye otaurira vanhu. Ndinoziva kuti iko zvinoizva musati makuona kuti chandiri kutaura pamusoro pechipiyaniso chii. Asi makanyatsotaura, makatarira nyaya dzacho, munoona kuti pane utsvene, asi pane kutambudzika. Vanhu vakanga vauya vakanga vari vatsvene, zvikanzi vakawirwa neshongwe. Vakangowirwa neshongwe sei? Kana shongwe ichimirira kururama, iri kumirira inzwi raMwari izvo, makambonzwa avo vakagumburwa nenzwi raMwari here? Kana kuti avo vane inzwi raMwari rakawira pavari? Mozonozvitsvagawo. NdiKristu unotaura kudaro.
muzonozvitsvagawo kuti zvinoreve chii. Zvikanzi anowira padombo unogumburwa, asi kana dombo rakawira paari achaita sei? Achaparadzwa. Imi zvichida mungazive kuti zvinoreve chii, asi mozozvitsvagawo moga. Chidzidzo chino takatarira vaGariria vayo, vakanga vangori vatendi vakaita sewe neni, vanhu vanongoenda kukereke zvavo pamasvondo ega ega kana pasabata rega rega, vanhu vanongozvinamatira mudzimba dzavo zvavo panguva yavo, vanhu vanotongoverengawo zvavo magwaro panguva yavo, vanhu vanoedza kufamba nenzira yakamanikana, vachiedza kunanga nepasuo rakamanikana, asi zvinhu zvakadai zvakavawira. Vakafanotaura kutambudzika kwaKristu kuti naiyewo akanga ari mutsvene, asi zvinhu zvakadai zvakamuwirawo. Akanga aiswa pamuchinjikwa. Ko nyika yakanga iri yaPirato ka? Nyika ndeyaSatani. Saka kumanikidzwa kwakazovapo ukuku kwaishe wedu Jesu Kristu ndiko kumanikidzwa kwakavapo pavaGariria ava panguva yaPirato. Vanga vari vaJudha zvichida, kana vakanga vari vaGariria, vakanga vari vekunze kwamaJudha, asi vakatambudzika zvakadaro nokuda kwekutenda kwavo. Zvibayiro zvavo zvavaiunza zvakanga zviri zvitsvene zvakazenge zvashata. Nemiwo makafanira kuva sechibayiro chitsvene, asi muchashatiswa nokuda kwekutenda kwenyu ikoko, nekuti vavengi venyu havakuregererei muchingofamba zvenyu makarelaksa, makatongoona upenyu hwenyu hwangoita zvakadaro so. Dzimwe nguva vanenge vasina basa nemi zvenyu, nokuti zvinonzi ane bhora ndiye anomakwa hati. Zvino kana usiri kumakwa, pamwe hauna bhora. Hauna bhora, pinda mugemazo, pinda mugemu, utambe nhabvu. Ishe wedu paakafa ari pamuchinjikwa wakanga washatiswa. Nemiwo musangotenda kufa murugare, asi ndinodisa chaizvo kuti mufe makazorora, muri murugare nomurufaro nomukuyanana nehama dzenyu neshamwari dzenyu pamunozofa ipapo. Of course anaPirato havashayiki, but zvingadai zvisina kudaro. Atendei pamberi pamusoro peshongwe yosirowema. Panyaya shongwe yesirowema, isusu tati chekutanga chakawira vaGariria chakaita sei? Chakakonzerwa nemunhu wakaipa Pirato, ndiye akanyangadza vanhu. Asi chetawa yesirowama iyi, cheshongwe yesirowama, kuwira kwayakaita apa, pamwe Jesu waiti zvakangoitikawo zvazvo, Mwari akanga angotongawo kuti idonhere pavari, wakanga uri munyama. Zvinokwanisa kudaro, asi pepiri tinofanirwa kutatisawo tichifunga kuti kosei vanhu vakaona chiitiko ichi, sei chiitiko ichi chakazoita mukurumbira
chinangwa chaMwari chakanga chiri chei? Changa chiri chekuti imi ndimi makanga muchiitirwa, imi makazonzwa nekuona, ndimi makanga muchiitirwa kunzi mutendeuke. Tikazi nekuti vanhu ava vanga vasiri vatadzi kupfuura imimi ka, asi tarirai zvaita vanhu ava. Vangoiri kana vawirwe neshongwe vasingafungidzire, vangoerekana pasi pavhurika apa vakamedzwa napasi zvisingafungidzirwe. Kana kuti vakanga vari mubhazi vachienda zvavo kwavanoenda, bhazi rikaita njodzi rikaparara, vanhu vakaparara muri varimo, ivo vakanga vari vatendi. Kuti pane chitadzo here changa chiri pavari? Hongu pane zvitadzo zvanga zviri pavari, asi vakanga vasiri vatadzi kupfuura imi. Asi imi itai sei? Tendeukai, nekuti kana mukasatendeuka munoparara. Kuparara kwacho ndekwekuti zvinhu zvinoitika nguva yamunenge musingafungire. Gara wakatendeuka mudikano. Zuva richibuda, rangarira Jesu, rangarira Mwari pamwoyo pako, rangarira Mwari mupfungwa dzako, rangarira Mwari mukufamba kwako kwose. Tungamirirwa naMwari. Nokuti Mwari haazivi kuti ndichazotendeuka kana adzokera kumba madekwana. Ndichazotendeuka kana ndaita sei, ndasvika pakadzikama. Kwete. Saka muchinzi garai muchiimba nzimbo dzekurumbidza Mwari mukati memwoyo menyu. Mwari agare ari pedyo, Mwari agare achikurangariraiwo. Hamuzi imi moga munofanira kungorangarira Mwari, naiye unokurangariraiwo. Nekuti kana makazobatwa nechinhu chakadai, kupera kwenyu kuri pakanaka, hamungoparari. Amen. Naiwoyu muchinjikwawo, muchinjikwa wavaGarirea nomuchinjikwa vakadonerwa neshongwe yeSiroame, michinjikwa yose. Ndinokugombedzerai kuti munoverenga Isaiah 8. Nyangwe zvangu ndoda kutora pavhesi 14 inotaura ichiti, ipapo iye uchava nzvimbo tsvene yenyu, asi uchava ibwe rokugumbusa nedombo rekupinganidza kudzimba dzose mbiri dzaIsraeri, ave gombe nomusungo kuna vanogara Jerusarema. Vazhinji vavo vachagumburwa naro, vachawa nokuputswa, nokuteiwa, nokubatwa. Amen. Asi verengai zvenyu Isaiah 8 yose, yakanaka chaizvo. Moverengawo nePisarema 1:18 pamusoro pezvarinotaura pedombo rakarambwa navavaki rakazova musoro wekona. Motarisawo Pisarema 1:18 pavhesi 22, I think, kana kuti Nziyo 1:18 vhesi 22, na Mateu 21 vhesi 42 kana ndichiri kurangarira zvakanaka, inoti dombo rakarambwa navavaki ndo rakazova musoro wekona. Izvi zvinotifadza. Naiyoyo Pisarema inotaura pamusoro pechipiyaniso, nekuti vavengi varipo kuti sundira kuti tiwe, asi Mwari ndiye unotibatsira kuti titsungirire kusvikira pokupedzisira. Aiwa varume navakadzi vanoda Mwari, tine umbowo hwakawanda pamusoro pechipiyaniso, nekuti naiye Ishe wedu Jesu Kristu pachake pamusoro pemavhesi ose ataverenga aya
unozotaura nemuromo wake iye mbune pamusoro pevanhu vaanoda vanotakura chipiyaniso chavo. Chipiyaniso chaJesu here? Kwete, chipiyaniso chani? Chavo, pavanoroverwa ivo nezvivi zvavo nezvivi zvavamwe. Shoko rakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu pamusoro pezvipiyaniso zvenyu haringambova rakakwana kana tisingawedzere nemashoko aakataura kuna Peturo. Kuna Mateu 16 wakare, iye anoti kubva pavhesi 21, kubva panguva iyo Jesu wakatanga kuratidza vadzidzi vake kuti unofanira kuenda Jerusarema kundotambudzwa zvizhinji navakuru navaprista vakuru navanyori, nokuvurawa nokumutswazve nezuva retatu. Petro akaenda naye vari voga, akatanga kumurayira akati, Mwari ngaakunzwirei ngoni Ishe, hamungaitirwe izvozvo. Asi wakatendeuka akati kuna Petro, ibva shure kwangu Satani, uri chigumbuso kwandiri, nokuti haungirangariri zvinhu zvaMwari asi zvinhu zvavanhu. Amen. Ndinoziva kuti imi munoparidza. Mwari ngaakubatsirei kuzounganidza mashoko ose aya nokuita mharidzo yakanaka. Asi tarirai, munhu ari kutsiurwa naIshe wedu Jesu Kristu ndiye mukuru wedu, mukuru wakasiwa naJesu, wakataririra kereke yake. Ndiye Sifasi pachake, dombo zvakare. Idombo kai? Sifasi haazi dombo here? Hazi iye anonzi naJesu, pamusoro pedombo iri ndichavakira kereke yangu here? Tisingade kupinda mutsanangudzo yamanzwi iwayo, asi tinoziva kuti Jesu wakataura nemuromo wake achireva Sifasi. Hanzi pamusoro pedombo iri ndichavakira kereke yangu. Asi ndiye waakutsurwa zvakare. Zvikanzi ibva kwandiri, ani? Satani. Wasiyanei navaprista vaya vakanga vakamira pasi pemuchinjikwa vachidanidzira namashoko makobvu namatete zvavanoda kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Wasiyanei nemakororo, makororo akanga ari pamuchinjikwa achitaura zvaanoda pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu. Muchenjerei kuti nemiwo makadaro samakororo uyezve savaprista vasina kudzingiswa. Dzimwe nguva zvamunotaura kuna Ishe wedu Jesu Kristu zvikobvu kupfuura zvavakataura. Imharidzo yakaitwa kare, yakaitwa kare, chiprofita chakaitwa kare pamusoro penyu. Kana nditi kuti pamusoro penyu, handisi kureva imi chete, ndiri kureva pamusoro pavanhu vose, neniwo ndiripo. Kunzi nemiwo muchaita zvakaitwa nemakororo aya namaprista. Kumaprista vakanga vasiri vanhu vanotenda here? Vanhu vatendi, vatendi kumurau waMozisi. Asi nyange zvavo vanga vane murau waMozisi vachizviti vatendi kumurau waMozisi, vakanga vasingade kushandisa, vakanga vasingade kunzwisisa. Vaiita zvavaida nawo. Zvangofanira kuti dai Mozisi wacho akauya pamberi pavo akati, hai, hamusi kutevedzera murayiro wangu, aikwanisa kungorohwa kana maglata kunzi uri kuti isusu hatisi kutevedzera murayiro yako izvi, hauzi wakanyorapo. Obva anzi glata, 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 obva ati do. Ndo zvandiri kutaura panapa. Nekuti Jesu akauya muridzi wemurayiro, muridzi wavaprofita, muridzi wamapisarema avaiimba vachitoti haiwa takukwira zvinezvi pama14 steps here kana ma12 steps ekuti tipinde mutemberi yaMwari. Asi musi wakauya Jesu vakamurova maglata, vakaramba kuti kunge zvinonzi zvese zvavaiita izvi makore esaya zvaitwa namadzibaba avo zvakanga zvisina kana nebasa, havana kutombobvira vazvinzwa. Ndo zvinoita mweya waSatani kana uri mamuri.
munenge muchifamba muchiisa mamvuserere mumugwagwa muchiita zvose muchiparidza pamusoro penzwi renyu, asi Satani anenge aripo. Musi unodonha Jesu, mamurovere amunomuita ndiwo anenge asina kunaka. Asi tinotenda Jesu akauya, nguva yake yekutambudzika yakapfuura. Makada kuzviedza rwendo runo, ndingazotaura zvangu nemamwe mashoko ekunyadzisira zvaanokuitai, nokuti hamusi kuzozviita. Amen. Amen. Tichienderera mberi neverengo yekuna Mateu 16. Zvanzi zvino Jesu akati kuvadzidzi vake, kana munhu achida kuuya shure kwangu, ngaazvirambe. Day of Atonement, zuva rekuyananisirwa. Amen. Rataurwa apo, raparidzwa. Asimudze muchinjikwa wake anditevere. Muchinjikwa ndiwo panorayirwe chi? Munhu nezvivi zvake hati. Kumuchinjikwa ndewo munhu unogona here uri right mutsvene? Aiwa, ndewo munhu unotadza. Imi muri vatadzi, iye chete ndiye akanga ari mutsvene, ndiye chete wakatakura zvivi zvedu izvo. Asi nesuwo tinotakura zvivi zvavamwe handi. Hatipomerwe here kunzi takazoita chakati takati, takazonzi tiri zvakati, isusu tiri kumbunyikidzwa nekumanikidzwa, nyange tichizviramba tinongopomerwa, nekuti ivo ndiwo amashefu kawe pasi panapa, ivo vatadzi ava vakuru ava ndiwo mashefu acho, ndiwo anoti kutaura kuti woita chakati, bvisa marara yapo uendese kubhini, dhiga mumunda ita chakati, nekuti mashefu pamusoro pawo. Nyange usingazvide zvako, asi vanongokumanikidza. Nyange vakasakupa pei yako, hazvina basa. Ndo persecution yacho kana ima. Zviverengo zvatiri mazviri zvataurwa zuva rekuyananisirwa, zuva rekuti muprista aiuya woisa zvivi pambudzi here kana pamombe. Day of Atonement mozoverenga pamusoro payo. Asi munhu wanga wakafanirwa kuzviita sei? Kuzviramba. Chii chaunoda muupenyu? Kushumira Mwari, kuva mutsvene. Asi iwe kana wakutakuriswa ndove, uchagova mutsvene pana Mwari pakuti chii? Wava pachipiyaniso, waroverwa pamwe chete nemai navakaipa. Vakaipa vose vanomborovererwa pachipiyaniso here? Kungoti vamwe vakanyanya kuipisa vacho ndo vanenge vachiroverera vakaipa pazvipiyaniso. Tichiendera mberi nekuverenga, taverenga kapaya pakunzi asimudze muchinjikwa wake anditevere. Hanzi nokuti ani nani unoda kuponesa upenyu hwake ucharashikirwa nabwo, asi ani nani unorashikirwa noupenyu bwake nokuda kwangu uchabhuwana. Nokuti munhu uchabatsirweiko kana awana nyika yose akarashikirwa noupenyu hwake? Kana munhu ucharipeiko kuti adzikinure upenyu hwake? Nokuti mwanakomana womunhu uchauya navatumwa vake nokubwinya. Patambotaura payo, this time hamusuzotamba iyoyo hati. Nokubwinya kwababa vake, ipapo ucharipira mumwe nomumwe paakabata napo. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, vamwe varipo kune vamire pano vasingazonzwi rufu, vamwe varipo vamire pane vakamira panapa vasingazonzwe rufu, vasati vaona mwanakomana womunhu achivuya muushe hwake.
izvozvo zvine tsanangudzo yazvo, asi mazvinzwira kutakura muchinjikwa. Mupenyu watinoda ndahwo hwakanaka hwokugara tichifara muna Kristu, asi kana tatakura muchinjikwa varume pane persecution kapa togotakuriswa muchinjikwa seisi tiri vanhu vanoteerera, vanhu vakarurama. Asi Jesu anototi ndivo vanotoda vanhu vanotakura muchinjikwa ivavo. Zvikanzi vamwe vanhu vakatarira nyoka yanga iri pai yakasimudzwa naMozisi murenje, vakaita sei? Vakaponeswa. Saka kana iwo wamirawo wapinda pachipiyaniso uchaponesa vamwe. Amen. Kuitira hama zvedu dzakanaka, nokuitira shamwari zvakanaka, nokuitira vamwe vagari venyika ino zvakanaka, hakureve kuti tichapinda denga. Nekuti Jesu unotaura kuna Petro pachake achiti, iwewo ungoone zvinhu, ungoone pfungwa yezvinhu zvapasi, usina pfungwa yezvinhu zvedenga. Mirau miviri yaMwari. Tinofanirwa kuita vamwe vedu zvakanaka, asi murau mukuru ndewokuti titeerere Mwari, tiite zvaanotaura. Takafanirwa kumutya, kumuteerera nokuita zvaanotaura. Zvikanzi da Mwari wako nei? Nesimba rako rose, nepfungwa dzako dzose, nomwoyo wako wose, nemweya wako wose. Zvikanzi wechipiri ndiwo wakaita sei? Sewokutanga. Zvikanzi idawo kwako sezvaunozvidawo iwe. Nawo ipapo pakuda wechipiri apa pakaoma, nekuti muri kunzi idai wekwenyu according to what? Sezvinoenderana nemirayiro yaMwari. Of course, Ishe wedu ndiye mumwe chete anotaura kuti asina mhosva ngaasumudze dombo rekutanga aite ateme. Iwo murau futika. Aitotaura murau paya. Chifeve, handingati chifeve, mukadzi akanga apomba akanga aunzwa kwaari. Kanzi asina mhosva ngaatange kukanda ibwe pane mukadzi uyu. Ndiwo wakanga uri murayiro wakaiswa naMozisi. Zvikanzi kana munhu akauya achipomerwa mhosva, vamuona vachiita ndo vanofanirwa kutanga kumurova, vamwe vozotevera. Zvinowo kana wakunzi asina mhosva, pane munhu asina mhosva pasi pano? Ndiani yeye? Chimboti kunzaiwo nezvake. Vamwe vakati aiwa mwana azvarwa iko zvinoizvo haana mhosva. Ndiye munhu ane mhosva dzakawanda, nekuti haatoziya dzimwe dzaanopara, dzaakaparirwa kudhara navabereki vake, dziri muropa rake umu. Ndosaka ropa richikosheswa ka. Ropa harifanirwa kuvhenganwa nerimwe ropa. Zvedu zvatiri kuita zvose zvokubayisana majekiseni, vaccination, chichichichi, hazvonge zvichiitwa zviyazvi. Hwipi hwakazara kuti shutu. Asi kagodi iri nyika yacho. Asi kana uchikwanisa, regedza zvako, zvinerani kuti ufe zvako nechirwere, pane kuti ubayiwe jekiseni remavaccines. Ndokunge kana uchifa. Varipo vazhinji vakararama vasina kumbobaya mavaccine aya eCovid. Vakawanda chaizvo. Varipo vazhinji vakabayiwa mavaccines eCovid vane matambudziko mazhinji iko zvino. Ndoimi mamungaone, nekuti kana mune mhosva hamungaone. Asi kana manga muchirwisana nemhosva dzenyu muchida kudziripira, muchazviona. Alright. Muchinjikwa ndiwo watinawo nhasi.
muchinjikwa ndiwo watinofanirwa kutakura. Asi musakanganwa pamusoro pezvandataura zvakataurwa naishe wedu kuna Petro kuna Sifasi, kunzi unongofunga zvapano pasi chete, zvavanhu usingafunge zvedenga. Ndo dambudziko rine hama dzedu masvikiro, ndo dambudziko rine hama dzedu vanoita zvemudzimidzimi, ndo dambudziko rine vanhu vose vapasi pano. Havatange vaisa Mwari pamberi, vanofunga vanhu vozofunga Mwari. Ndo pane dambudziko ipa. Zvikanzi dombo anogumburwa naro achavhunikana. Zvikanzi anogumburwa naro will be broken into pieces. Now zvimwe zvacho kuti ndizotsanangudza nechishona zvinotinetsei, asi kunzi wakavhunikana zvinoreva kunzi chi? Wakaninipiswa, wakazvidzora. Handize humbleness zvinoreva chi? Humbleness. Zvimwe zvinhu tinoita chikanganwa zvedu. Meekness zvinoreva chi? Contriteness zvinoreva chi? Asi uyo anoparadzwa nedombo, ndinoda kufunga kuti kune vamwe zvingasaunde kuti semunhu asina chivi, aparadzwa zvose asina chivi, asi zvinokwanisawo kureva kuti unenge waparadzwa nedombo, munhu usina kutendeuka, munhu une nzeve dzakadzivirwa, munhu usinganzwe, munhu une meso asingaone, bofu, munhu akananga kugehena. Ko iyoyo ndiyo situation here yakanga iri pachipiyaniso kana kuti panguva yekuroverwa kwaishe wedu Jesu Kristu. Sei takaona varume ava vaviri vari pamuchinjikwa, mumwe kuruboshwe kumwe kurudyi, hatingamboti vanomirira zvinhu zvine chekuita naMwari. Nokuti Mwari anotaura kuti musaende kuruboshwe kana kurudyi, asi rambai makati twi painzwi rake. Marume avo vose vakanga vari vatadzi, vakatoisirwa pachipiyaniso nekuti vakanga vari vatadzi, dzakanga dziri mbavha, makororo. Tinotonzwa kuti mugospera rino raMateu hapana anotaurwa kunzi akanga akanaka. Makaenda pane mamwe magospera akutaura kuti mumwe akanga ari kurudyi akanga akanaka, mumwe akanga ari kuboshwe akanga akaipa. Varume ava vainzi ana Gestas naDismas, handichaziva zvangu kuti wakanga wakaipa wacho ndeupi, wakanga wakanaka ndeupi. Asi naipapo panomirirawo chipiyaniso. Kwese kurudyi nekuruboshwe kwanga kune kutadza. Zvikanzi mune mamwe magospera mumwe akazoti aone here kuti isu tapara mhosva, akati Mwari mundirangarire pamunopinda muparadhiso yenyu. Hati zvikanzi zvokwadi uchave neni, zvikanzi hanzi Ishe mundirangarire pamunopinda muumambo hwenyu, zvikanzi zvokwadi iwe uchava neni muparadhiso. I think ndiye Dismas aidaro. Zvikanzi wakazorangarira kutendeuka pokupedzisira, zvichimirira imimi munenge makatarira, imimi munenge muchiona vamwe vanenge vachiita sei,
vari pazvipiyaniso zvavo vachitambudzwa, muchinzwa zvekutambudzwa kwavo, asi imi hamutendeuke, muchiti imimi zvamusiri pazvipiyaniso muri nani kupfuura ivavo. Hamusi kutongorangarirawo kuti Mwari ari kutongoitirawo imimi zvinhu izvi. Panze pekuti mucheme muti Mwari tiregererei tiri vatadzi, maona zvinhu zvakadai. Dzimwe nguva munenge muchitosimbisa avo vanenge vachiroverera vanhu vari pachipiyaniso. Mafanana naGestas, uyo akanga achisaidhirana navaprista kuti kana iwe uri Mwari zviburutse, utiburutsewo nesuwo. Akanga achisaidhirana navanhu vakanga vachingopfuurawo navo, vachiridza tsamwa vachiona kutambudzika kwaJesu. Imi makangofananawo naGestas, airidza tsamwa nekusvora nekuzvidza Ishe wedu Jesu Kristu ari akaturikwa pamuchinjikwa. Kana kuti aida nyasha kuvaprista here kana kuti kuvaRoma hatizive, asi anga itori nguva yekuti atarise Mwari. Zvidyei mwoyo vanhu we, kana muchiona zvinhu zvakadai zvichiitika izvi, muti uri munyoro, zvidyei mwoyo, mucheme zvivi zvenyu, musanorara panhoo dzenyu kana kudya chikafu chenyu, murambe chikafu, munochema zvivi zvenyu pamberi paMwari. Nekuti pane vamwe vanhu nhasi uno vari kumirira Jesu uri pamuchinjikwa, vanongotambudzwa nokumanikidzwa nokuitiswa zvakanyanya sei munyika yedu yeZimbabwe. Yazara zvikwambo navaroyi nen'anga dzinongoswera dzichipa zvikwambo, navaprofita venhema nemaevhangelisti enhema vanenge vachishanda navaroyi nen'anga, navaprofita venhema. Zvidyei mwoyo handi. Kana muchiona vaya vanenge vachiunzwa paipo vachinzi ane dhimoni reuroyi, zvidyei mwoyo. Kana muchiona vanenge vachiunzwa zvichinzi haiwa baba vakazotakura chikwambo, zvidyei mwoyo ipapo, mucheme zvivi zvenyu. Handiwo kuti vazhinji venyu hamuzi varoyi, vazhinji venyu hamuna kutakura zvikwambo, asi zvidyei mwoyo. Mwari angakunzwirei nyasha. Ndakanzwa Munangagwa vachichema corruption. Ndakati chikwambo, corruption chikwambo chinokudyira pamberi pavana vako. Kana makasa ngwarira corruption ka, takabva nayo kare kai. Hatichikuti corruption iri boo, corruption iri boo. Wangoitawo kalittle corruption so uchingoonawo kadollars kako, kamari kako so, chichakumedzai chikwambo ichi corruption ichi makasachingwarira. If you don't start taking action iko zvino izvi, chichakumedzai. Hachingokumedzai imi, kana chisina kukumedza vana venyu first, chozokumedzai imi, chichatanga nekumedzai imi pamberi pavana venyu, chozopedzisa zvacho vana venyu vasinenge vasisaziva kuti voita sei. Tackle it. Kana pane zviri kuitika, be free to say. Kana vanenge vaudzwa kunzi pane corruption iri kuita, ngavakurumidze vabatwa. Manje nemapurisa enyu aya vakomana anongomhanyira kusunga vasina mhosva nokuvaswedza vari mumatirongo. Munhu asina mhosva, munhu anonzi anofanirwa kuriliswa after 24 hours, 48 hours most, anoswedzwa mutirongo kwe20 days, 12 months, 2 years. Imwe corruption iyoyo ka, vatori corrupt vana ava. Muchizviti muri mapurisa, munotofanirwa kupinda mutirongo imimi nekuda kwemhosva dzamuri kupara pamusoro pevanhu vamuri kungosunga. Musiri kuteedzera mutemo, musiri kuteedzera constitution kuti inoti chii.
We have a problem with our police force. Muchati vamwe vakanaka vamwe vakaita sei, but I'll tell you kuti dai maibvisa zvenyu vese motanga kuti zero ka zvanga zvakanaka. Ndine urombo nekuti ndine hama dzangu dziri mumapurisa, nemiwo mune hama dzenyu, mune vatinofarira vatinoita corruption navo vari mumapurisa. Asi zvakanakira nyika ngazvive ndizvo zvinoitika. Corruption chikwambo chinokupedzera pamberi pehama dzako neshamwari dzako, achikupe rugare, unofa usina rugare nacho ichi. Saka tose hatingwarirei tibatsirane kubvisa corruption iyi nguva ichiripo, nekuti nguva ichapera tikarashikirwa nenyika, tikarashikirwa neupenyu. Amen. Amen. Ndava kupedzisa manje, haizi maridzo, it's a lesson. Chidzidzo chipedzisa ndichataura pamusoro pamarebheri aya vakanga vari pamuchinjikwa. Ini ndinoti gospel iyi yataverenga yaMateu iyi yakanaka. Vose vakanga vakaipa vana ava, nekuti ndo zvatinowana pana Joshua 1. Joshua achisimbiswa naMwari anonzi, be strong and very courageous, be careful to obey all the law my servant Moses gave you. Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go. Zvikanzi, keep this book of the law always on your lips, meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you'll be prosperous and successful. Hama dzangu, kana pane chimwe chandasiya pane zvandanga ndichikutaurirai nhasi, ndichikudzidzisai nhasi, pane zvandangobva mukuverenga iko zvino izvizvi, nditaurirei kuti pane chandasiya here. Zvikanzi, mirai makati twi. Ndikati chipiyaniso chinani? China Jesu ari pakati, kubva kumusoro kusvika pasi. Jesu ndiye mumiriri waMwari pasi pano. Shoko ndiro mumiriri waMwari pasi pano. Mweya Mutsvene ndiwo mumiriri waMwari pasi pano. Ndiye kumusoro kusvika kuzasi, kurudyi kana kuruboshwe uku hakuna chedu. Tinotarisa pana Jesu. Kurudyi kana kuruboshwe muchenjere ndokune makororo aitaurwa naJesu. Zvikanzi, vakanditangira vose vakanga vari mumakororo. Makatarisa kumuprista, makatarisa kuna maprofita, makatarisa kupi, munokwanisa kurasika. Asi makatarisa pana Jesu, mumiriri waMwari pasi pano. Hongu chipiyaniso chakaitwa akaparadzana maoko akadai, asi ndiye ari pakati. Mutumbi ndo uri pakati pachipiyaniso. Uyezve Mwari ndiye ari kumusoro pachipiyaniso chamunoita kukaturike chiya, chipiyaniso chamunoziva kuti kumusoro ndo kuna Mwari, zvichidzika pasi kwatiri izvo. Kurudyi uku hakuna mufaro, kuruboshwe hakuna mufaro. Asi kana zvinhu zvose zvichibva kuna Mwari zvakanaka, takazvitevedzera izvozvo, takazvibatisisa, takafamba nazvo, chokwadi tinobudirira. Musanzwa kunzi prosperous and successful mugofunga kuti munenge muchifamba nemabenzi nemalimozini, muchingodya mumahotera chete, dzimba dzamunogara munorara muchibhururuka zvenyu dziri mudenga. Aiwa, handizvo zvazvinoreva izvo. Prosperous kuti mukwanise kumita zvinodiwa neshoko raMwari, ndio prosperity iri kutaurwa. Makambonzwa maprosperity gospel akambouya kare, vamwe vakahedhuka. Handikati vakahedhuka, vamwe vakafa vachitenda zvinhu zviya vakaparara. Vaitodawo kutendeutswa vanhu vaya, nokuti shoko rinonetsa kunzwisisa iri. Asi wakati name naro uchirifungisisa,
masikati nousiku uchingwarira kuita zvose zvarinotaura, hauchapesera ukaziva chokwadi chete, nekuti chokwadi hachiuye nyore. Chinonetsa chokwadi nekuti hakuna munhu anowanzochitaura. Asi Jesu ndiye ndiye nzira, ndiye zvokwadi, ndiye upenyu, ndiye nzira yezvokwadi yeupenyu. Musarasike ipapapo. Kumakororo hakuna chenyuko. Munoda Jesu, munoda Jesu. Zvikanzi Jesu paakati akuenda akati achatisire chi pachinzvimbo pake ipapo pakauye chi, zvikanzi chakutumirai mweya unonzi advocate ati. Vamwe vakati ndiwo mweya munyaradzi uyu. Zvikanzi mweya mutsvene ka, mweya wazvokwadi ndo waaitaura kuti utiudze, utirayirire pamusoro pezvokwadi. It's our instructor. Jesu ndiye wakanga ari teacher ka. Uyu mweya wazvokwadi ndo wakutirayiridza kuti aiwa apa aida isu apa aitaura kuti chakati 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 chakati. Muri kuzvinzwa? Ipapo pachitanda chepakati ipapo ndo pana Mwari, ndo pana Jesu, ndo pana mweya wazvokwadi. Jesu achitsinha Mwari pasi pano, mweya wazvokwadi achitsinha Jesu. Muparangarire ipapo, hama adiwa. Chidzidzo ichi mamwe munodzidza 30 minutes ka, asi nhasi ndambokutorai for an hour. Haiwa, kwa nhasi ndongosvika zvangu ipapo. Ndine zvimwe zvakawanda zvandaida kutaura nemi about, asi zvimwe zvacho zvose pamusoro pechidzidzo ichi chichinyatsotsanangurwa zvakanaka muchazviwana mubhuku randakanyora richabuda manje manje. Ndakangorigarira zvangu, asi ritori pastage yekubuda chaipo chaipo. Ndakangoti ndichazoribuditsa zvangu. Saka naiwawo Mwari ngaakuchengetei, Mwari ngaakurakidzei nzira yake chaiyo. Mwari akubatsirei pakutenda kwenyu, tichisangana zvakare tichidzidzisana imi neni. Mwari akuropafadzei. Amen. Amen.